before atoita jeri rekuya kujeri ndanga ndatomujeri mangu ndega nekunoona kuti okay yatoimwewo fight yakutopfuura zvinhu zvandaita izvi. So inini handidi kuti vanhu vanyanye zvavo kusapota inini vanenge vari kumusicians for ED. Ndinoda kuti vasupport the initiative yacho iyoyo yandakatostarta yemusicians for ED. And at the same time munguva yekuti panenge pakabatwa mhosva kunzi paitwa mhosva yakati haisi nguva yekuti nini ndingatarisire stereki kuti ndisapotwe zvinhu zviri wrong, rather ndingatosapotwe kuti vanhu vaone kuti under this leadership no one is supposed to be above the law. Well, being an artist is just a talent from God. I'm not different to any general person. So probably I'll just have to talk about the personal affections, how I got affected, right? I believe my life is a documentary. My situations and nosangana now, I believe with the art that God gave me and the popularity that God gave me, zvinoitika neway yekuti the general populaces, the masses of people get to learn one or two, they get to learn life, they get to see things that they are not always being used to. I believe my life is a documentary. Like you noticed in 2019, ndakapondwa msoro, piswa bonzo msoro, bonzo rakaita 3 months riri mudumbu. This is where it was, check. So vanoziva nyaya vanoti hanzi dzimba mbiri dzandakangovenga chipatara nejeri. So I believe this is my time to be in jail, and ndo muraramiro wandiri kuita kuti ndakabva ndasungwa. Kuaffecteka kwandakaita as a person, I believe angori my day to day lives ekuti munhu unenge wajaira kugara uchimuka uchiti ndida kudai so, and then obva watoerekanwa kunzi hai yanguva yekurara, yanguva yekunge uri pakati, right? But at the same time ndinoda kutenda Mwari. Only God is the person I can thank, in the sense yekuti ndakakwanisa kuwana nguva yakawanda, you understand, yekuita zvimwe zvinhu zvakakosha mukurarama. Like the most sold book in the history of time is the Bible. I believe ndicharwa ini ndichingokura mai vangu vaindiudza about the Bible, even kana baba vangu vaindiudza about the Bible, vakuru vaitiudza about the Bible, even chero kana pandakapinda mucourt, there was a time I had to like put my hand high in the sky like this, so that I swear by God kuratidza kuti this is a big book, ndo bhuku rine zvokwadi zveupenyu. Saka ndakakwanisa kuwana mukana wekukwanisa kutanga kuverengawo the Bible nekutanga kudzidzawo kuti okay, how do you handle my situations aunosangana nawo mulife. Pangave pane munhu anenge akutadzira, unozvihandla sei. Like inini, to be honest, I used to be a person wekuti kana munhu akanditadzira ndakutoenda all hard on him, I'm a hip hop artist, ndakutonetsana nemunhu nekuti ndatadzirwa ndaitwa sei and stuff. But ndiri munomu ndakakwanisa kuwana mukana wekudzidzawo kuti okay, Mwari vanoti kudii in terms of conduct, kuti panoitika zvinhu unozvihandla sei. So ndakawana mukana wakanyanya stereki kutanga kuverengawo the Bible from Genesis, dzidza the formations of the earth, nekuti Mwari vakasika upenyu sei, kunodzidza chero nyaya dzaCain paakauraya Abel, kunodzidza chero nyaya dzekuti even after Cain auraya Abel, iye akutya kuti hai nindakuenda kunourayiwa nevanhu nekuti ndauraya munhu. Handiti Mwari vakataura kuti aiwa, iye munhu achada kuda kuya kuzokuuraya ndakutonyora pauri kuti iye will get the punishment 7 times fold, you understand.
saka chimwe chinhu chandakadzidza mubhaibheri nekuda kwekuti ndiri mujeri munomu ndechekuti vengeance is for the Lord, not for us as human beings, and you need to watch your mouth pazvinhu zvese zvinoitika, ungave watadzirwa, ungave waita sei, ufana kunyarara. Ukwanisa kunyarara unenge waratidzewo kuti trust and believe in the Almighty kuti he will do what's best. Otherwise cherewo watadzirwa zvakaita sei, moment yaunoti hai ndatadzirwa ndadai so, panoita munhu ane simba anenge ane power kukupfuura, pamwe achibhilivhwa nenyika yese kuti that's the person. That person will arc you up. Remove the first word. He will arc you up. So ndo zvimwe zvezvinhu zvandakadzidza ndiri mujeri munomu. At the same time zvimwe zvacho ndotenda Mwari kuti ndakagara ndiri munhu wevanhu, ndiri munhu anoda vanhu and ndinodiwa futi nevanhu. Saka hazvina kuzonyanya kundiomera kuita one-on-one relationships with people. You understand? Hazvina kunyanya kundiomera, ndagara chero ndiri panze ndiri munhu wekuti I like to know people, I like to hang with people. I'm that celebrity who is not living that life yekuzvitinya, I understand. So ndo zvimwe zvezvinhu zvandakadzidza. At the same time ndakadzidza futi daily routines. No one is perfect, saka sometimes munhu unogona kungewo uchimuka uchikanganwa kudya kana kuti the whole day uzotanga kudya kana kuma3 kuma4. You understand what I'm saying? Nekuti hapana munhu anenge akakuforonda kuti unoita sei every minute and second, but nguva yemujeri yandibatsira kuva munhu wekuti unotoziva kuti okay, this is time to wake up, probably this is time to read the Bible, this is time to eat, this is time to chill up, this is time to rest, probably this is time to work out. Kana akawanda munotoona kuti ndatoti simbei zvanga ndakaita. So ndokuaffecteka kwandaita nejeri. At the same time I also got time yekuti ndaingoshuwira kupinda mujeri so that I get to see mhosva dzevanhu kuti okay, chikuita kuti vanhu vapinde mujeri chii, vamwe vakasunga vakaita nguva yakareba kana vari mujeri, what's really happening, you understand? When we are outside, like we don't really get the time to actually hang with these people. So ndiri munomu I got time to hang with people, kwasa kusanganawo nemamedhas nekuziva chii chakaitika kune vakamedha, kunosanganawo kana nevemadrugs kuziva chii chakaitika pavakabatirwa madrugs kusvika pakupinda munomu. Iko kune vamwe vanotobatirwa vakawanda vasina kukwanisa kutopinda munomu. Exclusively. Yes. You understand, but a lot of people they just hate TiGonz also. Yes. And generally sometimes we get to find the time kuona uchimba you actually matopinda mukwaya karamba muchingoita zvinhu zvamangoita. If you want to share with your friends so that they understand what really transpired, dzenguva zvinotaurwa nepasiri, but sometimes if you can get this platform maybe to understand what happened, you understand you've now changed to say makunamata mune zvamakadzidza mavavo. Would you want to share? Okay, so ndikatake pakutsanangura kuti chii chakaitika kuti ndisvike pakusungwa. Ndakaona zvangu kuti unoziva kuti kana someone ane mbiri akasungwa, people will start to talk there and then, they will come up with a lot of stories and a lot of people will come up with a lot of fabricated stories. But at the end of the day, there is no smoke without fire. They say there is no smoke without fire, but to be in detail, to be actually specific with Zhagaitika. You know, I was just driving from my place, my home place. I'm a person who likes fruits. I stay in Acadia, right? So I went to Mbare. I just thought to myself, okay, let me drive to Mbare. And when I go to Mbare, and then do mandanotenga my fruits, you understand? So pandakaenda kumbare, panga pane traffic. Mapurisa I control the traffic. I understand they were controlling the traffic. Saka unongoziya nenyaya yembiri yaya. I passed these police women. It was 2 police women. I passed through them and you know everybody was calling out TiGonz, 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 and I was like, hey guys, what's up? And then I'm going to turn up and pay and I'm bye. I got my fruits. So ndichibva kunotenga my fruits and I just made a U-turn. So now when I made a U-turn, ndichidzoka kuti ndidzokere pamba. That's when one of the police
policemen called me like this, you understand. So pakundidedza kwaakaita inini handina kuzombotarisa robot because ndakangoti okay ndadedzwa, this is mapurisa ari kuita sei. Policewoman called the other policewoman and she came up to me and she said mapinda red robot. So pakuzononzi mapinda red robot paipai ndo pandikabva kuti ndapinda red robot sei, like uriwe wandidedza, you understand, trying to reason. So unoziva zvezvo zvekuti mafans anga atozara zara pamota aita sei and everything. This is what turned out to be reckless driving, which is the reason why I'm in here, because panguva iyoyo ndakabva ndakumbira the policewoman ndikati ndikumbira kuti mitese mupinde mumotikari so that we can talk and we can reason kuti tizive kuti ingava iri nyaya yekuti mandidedza pared robot kuti muchiti mapinda pared robot, you understand. So mupurisa akabva achipinda ndichitira kureasona naye ndobva ndanomutsa motikari yangu apa ndatanga kutotaura naye achiti make a U-turn tidzokere tiende kupolice station. But you know, I'm a driver, I've been driving for long. Tisingade kubvisa fact yekuti there were no papers for it, there was no license for it, right? So pacho paida kuti nditenere kuti ndimeke a U-turn hapabvumidzwe nemutemo kutenera ipapo, but I'm sure kana ari mupurisa kuti tenera ipapo ndopa zvinenge zvichibvumidzwa. Saka unongoziva semunhu ari mukurumbira anga abva kupinzwa pared robot ndobva ndanzitenera apa handinokwanisa kuti nditenere ipapo, you understand. So ndakabva ndanotenera pamberi pacho. That's when this policewoman akabadedza the other policewoman. No, akadedza the policeman who was just doing his errands and whatever. And I stopped my car. Anga patori pa robot. And it was even a green robot again. But ndakaona kuti okay. Ndakapfurira futi ndichipinda pa green robot apa miss pamupurisa uyu pandiri kunza usikuteerera zvandikutaura rega ndimire, you understand. And then this other police guy came in apinda mumotikari, you understand. So apinda mumotikari ndopa akabva toti TiGonz wagwa ndichichi kunetsa ndikati officer unaendaita sei, ndatedzwa kunzi nini ndipinde parobot. But these guys, they were controlling the traffic and handisi kuziva kuti chii chazoitika. Unfortunately, that's when this policeman paakazonovhura dashboard. Anovhura dashboard, he found 2 small plastics like this of weed, and it hung in dashboard. And then there was also a half bottle of Benlin. And nakukwanisa kuziva kuti zvinhu izvozvo zvaiswa nani, you understand. The reason being that ndiri munhu wevanhu, like motikari yangu, sometimes even when I go to SA kana kuti ndakangochila padeni, mageto itsangu anogona kuuya vachikumbira motikari, you understand. So motikari iwe yenga isina kutorara pamba sekuti on the day ndandatopiwa imwe motikari by my friend which I was using. So akabva uya achida kutora motikari yake because yangu yaitora fuel, it's a CGI Mercedes Benz inorova fuel yakawanda, you understand. So ndakabva ndati arega nditore motikari yangu. Saka pakapatanga kusearch kwazvinhu motikari pachinowanikwa zvinhu zviya now, it now became like pakapatanga kutouya mhosva dzakawanda muprocess mekuti panguva iyoyo yanga yatova one transaction yakucreata mhosva dzakawanda, you understand. So ndingori munhu, you know, I run musicians for ED, right? So I thought to myself, is it a good idea kuda kutaura nemapurisa kana nyaya yekuvapa mari kana kuita anything zvino-inspire the populations zvakanaka? And I thought to myself, no, hazvisi izvo zvinhu zvatinokurudzira. President wedu anotaura kuti nyika inovakwa nevene vayo, saka isusu kana tikada kujaira kubraiba mapurisa tinenge tichitokanganisa nyika, especially sesu. So we went to the station, ndobva tasvika pastation. Inini pfungwa dzangu mafungiro adzaita anga angori ekuti, you know, everything will go according to plan and zvobva zvafamba zvakanaka. Zvisinei sekutaura kwandamboita kuya kuti panoitika zvinhu vanhu tinenge tisingazive like what's really happening. But the truth of the case is inini nyaya yangu yaitofamba zvakanaka. Mhosva ndanga ndinayo handirambe, like I said, kuti my life is a documentary.
yekutiwo vanhu vanoona isusu tisi vanhu vane mukurumbira wacho. So vanhu vanofanira kudzidza from the lives of people like me. Ndofunga vanhu vakatozviona kuti okay, nditori munhu akambosangana nesituation yekuti wabva pamusoro ndakakadzwa pamusoro. This is 2026. From 2019, how many years? This is 2020, 21, 2020, 24, 25, 26. It's 7 years later. And vakandikwadza musoro vasati vabatwa. You understand? That's a documentary for the populaces. That's a documentary for the masses of Zimbabwe. You understand? Havasati vabatwa nanhasi vataenda kuchipatara, but Mwari vakandiseva, vakandichengeta. So life yangu documentary. Right now, right now I'm incarcerated, I'm in here. Nekuda kwekuti ndinofungidzira kuti I am not sure. Ndinongofungidzira kuti mushure mekunge nyaya yangu yatanga kupisa paipa yatanga kudai so pakazoitawo vamwe vanhu vane simba vane mamwe grievances avo avainawo over in TiGonz. I like to believe kuti, like I told you, that I've been learning from the Bible. Ndine nyayawo dzangu dzandakange ndakatadzirwa panze apapa nevakanditadzirawo, but I only had to read the Bible first kuti ndizozive kuti how I handled nyaya iyoyo was wrong. I needed to leave it up to God Almighty to handle nyaya iyoyo. Panguva yekuti zvanga zvazosvika pakuti Major Street ndiye akufanira kuchiti okay, mhosva iyi yamira yakadai so, like everybody was shocked, you know, kutoti panyaya iyoyo yekutira kurizina kwandakaita nemapurisa yakabva yanonzi reckless driving, driving with no license, which I agreed to, yanonzi DDA Act, zvikanzi Dangerous Drugs Act, and I was like, oh wow, 15 grams of weed. Satibvumidze weed. Atibvumire, like we say no to drugs. Atidi zvinhu zvakadaro. But panonzwa aro, panonzi refusal to comply with the police. Refusal to comply with the police. And on top of that, vanonzi reckless driving. I was like, oh wow. Ndomamirira ita nyaya. But it just became that situation yekuti before ratoita jeri rekuya kujeri ndanga ndatomujeri mangu ndega nekunoona kuti okay, yatoimwewo fight yakutopfuura zvinhu zvandaita izvi nekuti yakutojoinidzirwa zvinhu ichiitwa sei. But still I just told myself kuti TiGonz anokuchengeta ndiMwari. Your life is a documentary, like you've always learned. You've played your part, you're playing your part, you keep on playing your part. Ndokubva ndatoona kuti okay, in every situation that happens in life, munhu unofanira kugona kutena any situation into a positive. That's what I believe. Ndobva ndatoti okay, ndakutotena situation to be a positive. President wedu ari kutaura nyaya yekuti nyika inovakwa nevene vayo. Okay, saka inini kana pane mhosva zveshotu mhosva tiri kubatika twandaita, kana ndakasasikwa zvaku ndakaenda pamberi pevanhu kunzi ndasungirwa mhosva idzidzi, it can be a lesson to everyone kuti okay, madrugs vavo akashata, reckless driving iyoyo yakashata, let's not do those things. Driving with no license zvakashata, zvinokonzeresa. Reckless driving yakashata, kuti nyika yedu inake. Saka zita rangu rekuti TiGonz ndakutofara kuti I don't need to wait for anyone to tell me kuti nyika painovakwa nevene vayo vaka so, yangu iri kutovaka. Right now you asked for an interview with me, nyika yese yakutonoona kuti okay, zvinhu izvi zvinosungisa. I like kuti believisane kuti no one is above the law, kunyangwe kune vari pamusoro pelaw. Tikawanda hedu vanenge vachiudzana kuti no one is above the law. I'm sure kuti the masses of the people, like the larger percentage of people, they will get saved mukuita zvinhu zvakanaka nekunakisa nyika yedu yeZimbabwe. It's the same thing that I told the minister when the minister Ziyambi came here. Ndopa vakatondidedza vakati TiGonz, how is everything? And I told him straight, ndakati minister, ini ndinofara kuti I'm in line with me tikiri uri kuita zvinhu muZimbabwe. Tiri munguva mekuti it's been 46 years we in a process yekuda kubuilda nyika yedu yeZimbabwe.
saka mu 46th year munhu anonzi TiGonz akaratidza nyika yese kuti idzi mhosva dzakadai dzakashata for nyika yeZimbabwe. That's how I turned this into a positive, and I'll serve the time. Saka ndiri mukoti momo magistrate ndo paakabva ataura akati nyaya yako mamwe acho aitwa mafines, so I had to pay my fines for like $400, and then nyaya yandakazopindira muno mujeri chaiyo inyaya yereckless driving. Zvinonzi the judge's decision is final. Handina munhu wandakatsika, handina munhu wandakatuka, handina pakakwara motikari yemunhu kana pakakwara motikari yangu kana pandakangopinda red robot by myself. Asi kana judge vati reckless driving, I am. Let the whole country learn kuti reckless driving yakashata. The funny thing is, pandaitoenda ku court, you know, I went to court for mazuva akati ndaitosangana nevanhu vari kutouya vakapfeka sivi, ndakatopfeka makaki from the hand. Ndichitoona munhu akutonzi akatsika munhu akafa mucourt, achitoenda kumba achibhadhara fine. Ndichitoona kana vanhu vakatoita kana mamwe ma-armed robberies like in the same court. You understand? But zvinhu zvakanongonondishamisa kuti the same judge, the same state PP vari ngoitwa nga mheno kana mweya wangu vapinda, you understand, pakuita nyaya yangu inini. And I was like, izvi zvazviombe kwandiri, you understand. But I like to take the blame. I will not repeat the same mistakes that I've made in life. I believe for myself, ndakazvimirira saTiGonz, zvangu zvandinofana kudzidza ndinenge ndatodzidza. Like I told you, like I've been reminiscing on the book of Proverbs a lot. Ndiri munhu akapiwa talenda rekurepa netalenda rekuimba, you understand. So sometimes pamwe tinoimba tisiri pamicrophone, and then tobva tatsamwisa vamwe vanhu nedzimwe nzira dzisiri ridzo. Sepatataura paipa kuti I benefited a lot from ndiri mujeri munomu, kuti ndakanoona kuti even chero watadziwa unokwanisa kuti unotadza ipapo and you get punished 7 times fold, you understand. And yeah, that's my story. Okay, Patemi Amasunga, I know you're an artist most of the time. Performing, you compose. Patemi Amapinda Muno, the one I'm actually in a choir, Ipana Harare Central. Yes. How is this changed from your genre to TiGonz as a hip hop artist? You've got my awards that you've received before. Alright. Has it changed in music? Yeah, obviously it has really changed in some ways that I may not be able to think of right now, but from those that I can think of right now, chekutanga, I'm a person who believes in teamwork. So nichimboshika panapa, there is a team here that exported. They told me we would like you to join the choir. And I was like, I believe music is music, whether it's jazz, it's drum, it's a house, it's maposto, it's whatever. Music is music. As long as we are doing something that's not talking in a musical way to touch the souls of people, it's music. So there is no difference really. Yeah, of course I'm a rapper, but so I'm a musician. Even when I went to the Namas, I took the biggest award in the country. You remember when I took the Outstanding Male Musician Nama? I'm still the only hip hop artist from Zimbabwe with that Outstanding Male Musician Nama. So, okay, choir, I can go and inspire the choir. Like to meet the 3 stars from here, they were like, you need to inspire the other inmates in here about music and life and everything that you know. So I just did the same thing. But okay, if I can join the choir, we can work together. From at the same time from so this is how I joined the choir. This is how I was even called for the apostle, you know, and I had to perform with my apostle as well. And yeah, it was just a vibe.
it was just a vibe kungolinka nevanhu, meeting new persons, new faces, new talents and everything. So yeah, that was just it. Like 3 days ago there was even a competition. You know, I'm always vibing with Chibudo. There was a competition here. At first, yeah, it was a music competition. Panempana nunzi liquid and togona panana theory katombo in Star Bright, right? There is a number of guys and waripo. So they asked me to come and take part in the competition. At first, I did not want to take part in the competition because I know I've done a lot for the Zimbabwean country as a whole. But ndakazongo chengeta mashoko aya ndakaudzwa na 3-star achitaura kuti unofanira kuinspire nevamwe nekumingla nevamwe nekuvadzidzisawo zvaunoziva. I took part in the competition. I won the competition. I take the win. I took the win zvakanaka, ndakafara naro, but akaita number 2 wacho ndiliquid. Inini ndiye wandakabva ndaita number 1 because I just felt like this is this is an obvious thing. From the Zim Hip Hop Awards since 2014, I took the Best Freestyle Artist Award. 2015, I took the same award. 2016, I took the same award. 2017, I took the same award. 2017, they removed the Best Freestyle Artist Award, which nobody wants to battle TiGonz in Zimbabwe. So how would I battle Ndaba? So I just enjoyed the fact that it was Sim Dance, so they were playing my rhythm and I was just vibing, and I was like, yeah, maybe this is a new path for this moment, but I've managed, confused, I've created, I've made big names. We're starting from the song and Ndakaita Chuma, starting with the JSA's dance, I've managed to confuse the Chimba dance or Christ or only you and everything, the Zim dance or guys and everything. So obviously it wouldn't be too new for me, but yeah, we just enjoyed. I took the prize. And these are some of the things you can go to kumingla nevamwe nekudzidzana nevamwe nekutoenda kumberi. Alright, I know many of your fans vanotogona semunhu waanoyatsorelate kana vanotarisira kana achitaura zveibhukwisi uno muZimbabwe. Sara vanotogona ndotitomeshina patime ine yauri incarceration, are you writing songs? We understand kuti kune rehabilitation. They've actually opened the studio at Chikuru. They've actually opened the radio station also for inmates. But it's a correctional part. It's a correctional facility that you run. At this time, are you also writing songs? Well, like music is my life, broski. Music is my life. I'm always writing music, whether I'm home, whether I'm in here. And stop you understand? I'm always writing music. I've always been writing music. I'll always be writing music. At the same time, I released music like Abuda Panze. Go check out Imagine. Imagine it already out there on YouTube. It's a song and the next move and the only next plan for Zimbabwe. Kutivani tese tipinde muimba imwe chete, so that tikapinda muimba imwe chete we can have the same leadership. Tighter the same leadership, now it becomes much easier for us to correct whatever that we need to correct tiri muimba imwe chete. So this is a song first release yandakaburitsa under Musicians for ED yandakaburitsa vanhu vakawanda vasiri kufarira idea iyoyo, but I believe that every idea inovandudzwa unoramba uchitsanangura yourself. Talking about Musicians for ED, yes, how have they now supported those artists you're looking at, likes of Aisha, Bagatro, Time Sangana, yes, how have they supported this difficult time? Okay, I believe that this time haizinguva yekuti isusu tingati there is more support need kunze kwema-visits, Shouts to Silent Killer akandivisit akandiona. The best support yandingatodi from my Musicians for ED kufambisa shoko nekudzidzisa vanhu kuti tese ngatiende muimba imwe chete.
that way is the only way yatinokwanisa kugadzirisa zvinhu zvese zvatinoda kugadzirisa munyika yeZimbabwe. So inini handidi kuti vanhu vanyanye zvavo kusapota inini vanenge vari kumusicians for ED. Ndinoda kuti vasupport the initiative yacho iyoyo yandakatostarta yemusicians for ED. And at the same time munguva yekuti panenge pakabatwa mhosva kunzi paitwa mhosva yakati haisi nguva yekuti ndingatarisire stereki kuti ndisapotwe zvinhu zviri wrong. Rather ndingatosapotwe kuti vanhu vaone kuti under this leadership no one is supposed to be above the law. If TiGonz can be sued, anyone can be sued. Isusu hatidi kuti tinge tiri munyika yekuti vanhu vari kurova madrugs, hatidi kuti tinge tiri munyika yekuti vanhu vari kuita reckless driving, hatidi kuti isusu tinge tiri munyika yekuti vanhu vari kuregera kukomplaya nemapurisa, hatidi isusu kunge tiri munyika yekuti vanhu vadrive vasina malicense. Kunyangwe zvangu mhosva dzese dzandataura idzidzi I paid fines for it. It was just in one transaction. I wouldn't like to keep telling myself that it was a setup. I would rather kuda kungoti zvinhu zvacho zvingoende normally like how it should happen, so that nyika yese inongoziva kuti izvi zvinhu zvakashata. Zvisinei nyaya yandakazopindira munomu inova yereckless driving. The judge's decision is final. Ndoda kuti nyika yese yeZimbabwe izvizive kuti handina reckless driving yandakaita, but ngatingotembei mune major street edu. Kana tine zvatinoda kuti chizogadziriswa kujudiciary system, ndinongokumbirawo kuti vakuru vazvitarise. Like what I want to tell everyone out there, madrugs akashata. Ngatisiyanei nemadrugs. Madrugs anokanganisa the way we think, the way we act, the way yatinoita zvinhu zvese zvatinoita. Madrugs anokanganisa zvinhu izvozvo. Saka chitori chikumbiro changu kumafans angu nenyika yese yeZimbabwe kuti TiGonz wamuri kutoona akatopfeka makala anaya atori mukati, ende kanyaya wekako katori part of nyaya dzangu inini. Saka chikumbiro changu kuti nyika yese yeZimbabwe, let's be a drug free nation, yekuti isusu hatisi kurova madrugs nekuda kwekuti zvakashata. Nyika inovakwa nevene vayo, ngatiedzei nepatinogona kuti tisaite zvinhu zvemadrugs izvozvo. Pane vanozviita vane simba vakaita sei, ngatisatedzerane navo, isusu ngatisiyanei nazvo. Isusu tikazvita tinosungwa. You understand what I'm saying? Kozotoitawo chikumbiro changu kuna president. Inini president ndinongokumbirawo kuti muite zvinhu zvekuti madrugs atadze kupinda kumabhodho, nekuda kwekuti kutotaura chokwadi chaiko chinoita kuti vanhu varove madrugs. Of course there can be addiction, but addiction inotozova chekutotanga kunge madrugs ari pamberi pavo vachiziva kuti anowanika pakona apo pakadaiso, anowanika pakona apo pakadaiso. And we find masituations ekuti nyaya iyi kana tiri serious nayo, ngazvisaiteka serious mumainterview chete nekuti TiGonz asungwa. Ngazviite serious paground. Vanhu vanotengesa madrugs mumageto vari kuzivikanwa, ngavasungwe. Alright, kana vachinetsa kusunga ngaasapinde kamadrugs acho. Are we really serious about this, or we are not serious about this? And I'm sure we have my cases evanhu vekutoti vanotosungwa obva vaita kana one day obva atoregera kupinda munomu, but iye ane mazi amounts emadrugs, you understand? Saka isusu toda here kuti nyika yeZimbabwe yodzidza zvemadrugs, but madrugs tushoma shoma, instead of kuti tingogara tangodhila nenyaya yacho kuvanhu vacho vari kupinza madrugs acho, nevanhu vari kutogara vane madrugs acho, kana kuti vanhu vari kudhila madrugs aya in huge amounts, or vanhu vari kutoita madrugs mamwe ari more serious, like tinana Mutoriro akwadza mageto youths, Christo Meth akwadza mageto youths. What are we doing about it? Inini TiGonz, I'm playing my part. Ndakamira ndiri panapa, nyika inovakwa nevene vayo, ndasungwa in here. I'm talking how bad it is and it to the nation at large. But isusu tiri kuti zvoperera patiri, isusu tichitaura about it, and then 3-4 weeks later takutonzwa nyaya yemadrugs somewhere, but munhu asina zvaaitwa.
Saka, are we really serious about this? If you're really serious about this, ngatizvistope kumaboda. Hakuna imbwa here dzikunuidza madrugs kumaboda. Hakuna imbwa here dzikunuidza madrugs kumaboda, alright? Hakuna here madrug lords varikutengesa madrugs varimo mumageto vasati vamboziva kuti remand kana kuti vamwe vanobvumira kuremand, they don't even know kuti mucentral muno makamira sei vasati vambotonga. How serious are we about this? Saka chingori chikumbiro changu kuna president kuti president makaita zvekuti kuvharwe kumaboda, handifunge kuti pachaya panotonita kana interview about madrugs haapinde munyika yeZimbabwe. Right. Maybe just to close up, but yes. Do you want to share also in terms of environment yawaves and you say, I know you told me to yes. Is there anything that you want me to say? Maybe check this out. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kujeri, ndakati ndichingosvika akati vhudzi ngatigere, ndakatambirwa nemufaro kunge Katy Perry, ndakatadza kana kuti vhudzi handigeri. Aiwa.